Oh, Speedo. Speedo. Speedo, Speedo, Speedo. Naiwe Speedo. Ungadzikisira macelebrity eZimbabwe ese here Speedo. Speedo, Speedo. Maiwe akavatanhura akati ndini ndinonzi Speedo. Speedo, hey, Speedo, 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 akava spida, kunzi Speedo, Speedo, spa, space, pay, hey, mazimu social rights makadiko, macelebrity, tati tingotaurawo zvibodzwa, isu motisira basa redu ka tinenge tichingoanaraisa, kungotaura, tichingonguruma, ende sinkulumi iqiniso lapho sikona, akekho umuntu uzosithatha lapho because sinayo italent lokuyenza leyo. My people, you did not see what happened in Zimbabwe, especially Zimbabwe. Speeding did speed out. Akava speedonizer. Amazimu celebrity. Mazimbabwe ni kondeli create. Makaitwe. Manga majairaka. Our one and only American speedolizer of the world, who has humbled every socialite, every celebrity all over the world. Aiwa, takatombostrika kaisupa social media atakastrika ndiko zvino chete patakungonyeberawo kumira kuposta asi tichikurohwa nehana hana dzichiri kuti bambambambamba hakuna asina kustrika hakuna zviya zvokunzi hanzi tinotonga social media tiri macelebrity tiri masoa kwameko ende kana even kukumba kwako kana kupa anga achiparadza kani this celebrity is in a bit too much. This one in a destroyer. This one, now you Speed, why you do this to us as Zimbabweans? How come to you so? Where do you get these tactics? You have silenced the whole social media of Zimbabwe. Yeah, I'm telling you. You have closed. Mai vangu inikani takasara tichingoti manyoka mudungu kudai tichimhanya tikudoti neweti zvese tati tichingozviitira nemumablanketi tichingonyebera naiwe Speedo, I'm talking to you. You don't understand what you have caused. You have finished. Now we do not have even a confidence in ourselves because you have done it too much. You have done it too much, my Speedo. I'm doing this video to please you all. Give me the tactics. So that, you didn't see. Kuita kunganga akarohwa nechibukabuka ichi chekuzungaidza vanhu. Zviya zvokunzi hanzi Zimbabwe, in Zimbabwe there are a lot of educated. Educated where? Vanenge vasati vaona Speedo. Speedo aita kuva speedonizer. The Speedo of the nation has done it all. He has ended the whole social media. Educated. Where? The English. I was even wondering, do you know how I just cover myself like this with a blanket, or I just cover myself because I did not see the English. That well educated Zimbabwe, I did not see not even one heavy stand against Speedo. Quite my fashion designer so. Kukati anonzani vana Revos vakaboda kumira vaifunga kuti aiwa kuri kutaridzwa dzemubhurugwa. Aiwa Speedo anga asinei nekuti une akareba une pfupi une anga asina basa nazvezvo aivharisa masports. Vana Revos vaya vakangosanga vatadza kutaurwa chirungu vakaspeedwa uye ndiye munhu anonyatsogona. Ever since I was born, one American celebrity have made confusion in Zimbabwean celebrity or socialite. Even the minister's child. The minister of child issue, the pudding, the white one, the cleanest and with nice pot. Wangasina basa nazo. Waingo respect ndiye waninga aendera ika. Akakwaprosha aiwa unonyatso respect ende weinyatsopuwa chinzvimbo chako nerureme zvokuti wainyatsoona kuti ndapuwa good hospitality but kuda kungomirizika semweyo tsvida amemwe naingosanga amemwe nakuita kunge munyika maita makudo kana kumira pari kutaurwa ingirishi yekuamerica ingirishi yeamerica ndo yaitaurwa kwete English dzenidzi dzekupenga idzi. American English. The language was American English. Didn't you hear?
American English. How can you claim kuti you are educated? Hey, how educated wenyu munouitira kwatirika isu tisina kutomboona musiwo wechikoro kweimi makadzidza makaenda mayunivhesiti makaita madiploma kana avasikana ndati mari yakashirwa akaitwa social media ndatina spido vakarakashwa kanyi vamwe vaive kuzviita hanzi Mrs Zimu Mrs Zimbabwe hameno kuti tatichambovaona here vakangonzi dai nemabvi kudai vanga vamirizika vakapfekawo chiromba chamadhambosi chakanetsawo mazuva apera amai mwana vakamira kudai vakaita kudhindisa repakati riyonini kuti rionekwe iyi aspidi kana kuona akatena kunge mvura ikuyerera murwizi ahe kana kuonekwa kana kunzi hesi ikazve mufundi nhaimi ndonyeberi aiwa kana ndichinyeba taurai asikana ndikunyebere taurai ndikunyeba aiwa taurai komendaika kana ndichinyeba kuita kuzorodzwa kwachauruka ko vana vemaminista vakatodai amai mwana vanga vachadzamawo kutaura icho handi vanombokuendei nemunongoziva vana vemaminista ede muzimbabwe vakadai amai mwana netwigi twakapedurwa kudai anga vakapedurwa twigi kudai vachirerekera kakudai kuti vataure kudai vachirerekera kuna spido spido aibva anyatovhiringa chirungu chiya obva achiita advance times obva awedzera tang yemaamerican unoziva vakazvarirwako vanonyatsochigona kutwista waitwistashi waingosara uchingoti edanenge achitotauraka asi kuti uwe aimekashuwa kuti achispidha chirungu ichi obva aspidha tanhu kudai aita kuvakwatanura kuvazonda kudai achinovarasirawo bvunza ikei nhaimi kwendakambokunyeberai kuita kuvatokwivei odarika wenda uko kamwe kanoda kumiramira kai takaona vana DJ Oroda vana DJ Ora vangu pesa vangu kwete DJ Ora man DJ uyu levels ambesangoti kuru dai kunyuka mai mwana kutonge nyuka yazvimbirwa yazvimbirwa nemhuru inonzi shato iya inomedza mhuru iya vana imi ndati uyu levels akareba munoziva mari